ndiudze. Mairudomira kani nhai vedu chiko chamukundinetsera. Kwenda musinondipimira shuga yera asikana kapuwani zvayo kani. Ndakudze kudhara kuti uye mutore shuga. Mungadai masoya kudhara izvino ndanonoka nda behind time. Komurungomanyira uko na Mairudo. 2 minutes ngondipimira shuga asikana. Amai mwana. Hamusi kuziva zviri kuitika munyika. Zvazara kwese nepanyuzi zviri kubuda. Chichaitika. Uyu kwaMai titi wedu ava. Vari kuburitsa album musi wa 26. Kutoenda katese musi wa 26. Weekend yatiri kupinda. Saka ini ndatoona kuti panapa ndikaita zvokutamba ndinosara. Ini ndiri kuda kutoita number 1 kupinda. Nekuti muchiona vekuAmerica vari kuuya, vekuUK vari kuuya, mbumura dzevakadzi nembumura dzevarume dzinogeza. Mai mwana. Amai. Saka ini ndatoona kuti nekadhi reVVIP rangu randakatenga rinotoda munhu asinganonoki. Ini ndozoti ndikatanga kubata vanhu zuva racho ndinononoka. Saka ndatoti ndonogarira pamusuwo wepanonzi pachi hanzi Marina Convention Center. Long Chain Plaza kao. Ndipo pandiri kutoenda. Izvozvo muchikona. Tese tiri kutoenda. Kasaka imimi muri kumhanya musi wa 24 uno. Muri kuenda kupi kwa musi wa 24? Amai mwana. Ini handidi zvokunonotswa. Ndoda kuita zvinhu zvokuti ndindiye ndiri first. Nokuti ndoda kutoona Amai titi vari apa pangu apa vakabata maiki vachidai vachishumira Jehovha tinoti. Amai Rudoda dambudziko renyu nderei? Hanti muri kuona kuti yakachuzirwa kuitwa album launch yakachuzirwa ikoku ku Long Chain Plaza. Nekuti the place ino-accommodate everyone. Munhu wese anenge akagara achiona. Hazvina kuti munhu ada kutanga kuuya. Muri kufunga kuti mabhendi maalbum launch ananhingiriki nanamusiyamwe here amajaira ana Mairudo. This is classic mudikani. Iri kuuya vanhu vendege from Miri kufambira this album launch tinotenda yaMai titi. Muri kuti chikwe? Muri kuti inini handisa ndakambotsika red carpet. Pandangoona zvered carpet ndinoda kutoita the first one. Ndosaka ndati inda kutotungamira muzuva. Alright, zvatakuita Mairudo kana inini chaindiri kutoenda. Handiti tinozongobatana musi wa 26. Ma 5 togeza zvedu ma 4 tonowerera dai 5 takutoenda. 5 yechitanga 6. Tinodzibata kani padhuze. Vakachuza kusiri kure. Vakachuza pamuzinda weHarare pekuti it's only 20 minutes Mairudo kusvika. Saka handei munotipimira shuga uko asikana. Handei. Zvozvoti ndinotozodzibata ngatoenda kumberi musi wacho. Album launch yemusi wa 26. Munoenda musi wa 24 uno munoshura here. Handei mundipe shuga uko. Asikana. Handei. Aku dalam.